Ndichikutambira zvekare pano paTrare 263 pano panichange ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Hama dzangu, paita good news. Pane ayo machannels ekuti unokwanisa kuona DSTV uchistreama live uchitoshandisa phone yako iyoyo. Ndo yandiri kutoshandisa ndiri kutoona hangu DSTV through phone. Wakada kustreamira pa TV ndiwe, wakada kuona pa phone ndiwe, as long as phone yako ingori nedata chete. DSTV iri kuti uone $10 per month, $20 per 3 months, mahara chaiwo. Iro piki iri kubuda ndiwo maprices achona muri kuona pa piki iri. Ndatibatei munhu uyo, nhamba dzake dziri pazasi apo akuitire chivanhu chacho. Nyaya ndinozvomuzwara nhasi inyaya yebhazi iro ronzi Keg Coaches bus. Ndo nyaya ndinozvomuzwara nhasi. Bhazi iri ranga ichinzi iro raibva kuKaroyi richienda kuMaramba Pfungwa, ndokwaenda bhazi iri. Zvisinei, bhazi iri riri kunzi rakabvira, asi ripota wedu akatitorera video apa ndoma 1 manje. Zvisinei, akagona hake akaisa effort yekuti tikwanise kuona nhau, tikwanise kunzwa kuti chii chakaitika pabhazi iri. Zviri kunzi hapana akatsva, munhu wese vakakwanisa kubuda vakatiza neupenyu hwavo. Ndationei video tinzwe zvizere muvidhio. Serious incident here. CAG bus burning. CAG bus burning here. Karambazungu. The bus was coming from Karoyi to Karambazungu via Makande. It's a serious problem coming here. The bus is burning, but there are no faculties. No faculties around. The bus is burning. No faculties. I'm around at the scene. No faculties. The bus is burning. Sources close to the issue say that the bus, the tires binded. Hey, serious problem. Hey, the bus is burning. I'm currently at the scenario. The bus is burning. Currently at the scenario. This is a very dangerous issue. It happens in life. So many people are grieving, but there are no casualties.